NB. Di wa musha we makomedi. Uchinge wasu wa kusmaila. Pano pane fuka. Eh, Mzuguru. Makadiko seguru. Aiwa, andri mtano zwanga mine iwe. Ah, ndiri nani zwangu ini? Anditika. Kori kubuda ni papu kapa maskata na ya zwari chipiza kuda iso. Ndiku papamba pasa urongu kapa next up. Na nchida kumona, chununda shuka mba make makatita ala enzi. Tikata iwa rika ndi tsogere zwangu kumba kwangu. Oh, aiwa, hapana apocha kaipa. Koseguru nezuro, pakona pa bridge abu. Kudo kuti isha asha, kuti mumire kana kumira. Iwo mama nyisira amaita motikari kwangu kanaka here? Ah, kwako kanaka Muzukuru. Nemunhu wanenda kamisa kuzasu uko, saka nakata kumisa kwengwa yakareba. Saka paipa enda tutirega ndichi zvokumhanya kuti ndikanana iraka ndaigona kusvika aenda. Asi mama nyisira amunaita motikari sekuru hana kumbonaka mufunge. Mumwe musimu chakudubuka nemotikari yenyu iyi. Aiwa, Muzukuru sanyeye kuti tyira zvako. Handi ndine license here. Hani mbofenda kaita tsaone. Ku license ndo rinoita accident here nai sekuru. License document rekungofamba naro. Munogona kutoita accident license yenyu rimomomo. Musapote muchimhanyisa motikari kudare. Nzwo zvawa kutaura Muzukuru. Unozeeka kutaura kwauri kuita ka? Unenge kutotaura chiprofita. Nezure papepe pakapesa kundona pa bridge papepe. Tichingopinda cave yekutanga iyi. Mavhiri bvaenda mudenga. Ezvichimota chitori kokuseru. Ah, musanditaurire sekuru. Muri kutaura kuti nezuro pai makatoita accident. Ah, ndakaita tsaona ini Muzukuru. Ah. Zvina hamuna kukwara here nai mukanyi? Aiwa, handina zvangu kukwara. Takange ndakaisa seat belt, plus haina kupiri guka kakawanda, yangopiri guka kamwe chete zvayo. Tinotenda Mwari kana musina kukwara. Aiwa, Jehovha akaita nyasha. Koi muri kuwacha ambuya vari kuko? Ah, ambuya vako vakuda kuseni, vaenda kunombobata maoko. Kune hanzi shamwari yavakashaya kurwadzano. Saka vangosiyawo mbatya dzavo vanyika kudai vaka. Ndikatari kanguti vayanikiriwo, vanozodzoka vachibvisa dzavoma. Sekuru. Namo dzacho dzekuchechi dzinoitwa everyday. Pane asingazive kuti makadyiswa here. Imi magara munongowacha. Haikonai kumbonyara tinozviziva sekuru kuti makadyiswa here. Pasi pamuromo here pawakiita. Uri kutaura kuti ndakadyiswa kasindi wako apa muchongo wacho. Nai sekuru. Mabva matokwira bhibho. Ndiri kutotamba nemi zvenyu imi sekuru. Ndoziva kuti haiwa hamuna kumbodyiswa imi. Haiwa kupane chakaipa here. Vazukuru ndozvamunoita kapa. Munenge kuchingobaya baya nasekuru. Zvakoma. Sekuru. Nyaya yandaida kukumisira ine zuro pa bridge apa. Ndaida kuti sekuru chimbouyai kumba kwangu. Kune surprise yandoda kukuratidzai. Kanoda kuti ndiuye kumba kwako ndinoona surprise. Kaingogara wango ndudzaka. Kuzoitira pandinoenda kandinoenda kandichiziva. Aiwa kana mukanya surprise haiudzwe munhu. Plus zvinoita here kuti ndibva ndavhiya chidembo changu pamba pemwe mukadzi. Handei kumba kwangu ndinokuratidzai surprise yacho kani. Kumana zvinoita vakadzi futi ka. Aya zvisinya zvomuzukuru ka. Tikangopedza nguva yanika hembedzo dzika ndobasa regera ndinaro pazara nasi. Aiwa chipedza ikuwacha ndikuti handidi kuti muzorohwa naambuya. Ini rega ndiende kumba ndinogesa ndozodzoka ndokutorai. Aiwa horaiti Muzukuru. Handofunga paunodzoka ka ndinenge ndapedza. Mabva mavachiswa nehembe dzemukati. Pane dzemukati dzipidzwaone ipapa. Kuti anga akugaya. Muzukuru, iyi ndoinonzi improvement manje. Saka kuti pese pepepa waiti uri kumhanya mhanya uchigadzira mari dzekuti ugadzire imba yako, waitotsvaga mari yekuti uise sirini yakanaka kudai somba vavo. Ah, nai sekuru, tungori tuma small small zvekuti mumba mungotaridzikawo semudzimai wanhasi kudai so. Inzwiwo zvawa kutaura, ndozvakaita ma small small here. Sirini yakanaka Muzukuru, ona yakanatsiswa zvakanaka ka, ichibva yatatsopera. Zvasiyana nekumashure pepepa panakapedzera kuya kuno. Makanya makangozara zvimapuranga mutange mune zvimatanda mutange zvimbari mutange ndiri kurizevha bhate izvo izvi aiwa mwanoswa siling yakanaka ichibva yatatsoperwa sasekuru asikana zvino mukakanuka siling yacho isati yatopera apa vangoita skimming cheteka vachazoita vanoti madown lights vobva vapenda mukazodzoka ipapo sekuru handidi kunyemera hamuzogere kumba kwenyu imimi saka Muzukuru kutaura kuti havasati vatopedza pane zvimwe zvinotowedzerwa pamusoro peizvi inzwa ka Muzukuru kana iri mari yangu kuwandiraka unongondipo kwakanoni ndinogadzira kumba kwangu ndoisa siling yakadai so iye ukaya kumba kwangu ka vana vangu vata basa rinototambira mumapuranga kwangu vakaitira muzerere ipapo saka ukandipowo mari iyoyo ka ndinongovharisawo ka mumba mangu umotaridzikawo zvakanaka aiwa kana sekuru haisati yapera ndoti nyatsopedziswa inyatsonaka sezvandinoona zvakaitawo dzimba dzevangu saka mari handisi kukupai sekuru
Ya, ayo zolo kita rada dugu sih, kamu zolo guru nempo itu kudu nanti. Muna tuh gadiru, kamu nanti tuh naik zolo pun nanti tuh kamu lupa kau tinjau zolo kuda. Asal ya, apa kau mana abang nuruga? Eh? Kasih dua apa kau mana wajah abang gak gitu ya, kuno gak bar gitu. Eh, dua bar gitu ya, selling yoi. Boys, we pan. Eh,